nababa ataku nenguva yavatisiya. Takagara nababa ataku kuHatfield tiri pasemu hangu. Saka baba ataku kurwadziwa mufunga. Akanga ari munhu akanaka, aive nehunyoro, akanga asina mhirishongo. Taitoshuva rudo rwaaive narwo nemukadzi wake Netsai. Vaigara zvakanaka ende tichigara pamwe chete muno zvakanaka. Waigona kuenda vanhu vanomuona vaigona kutotaura kuti maiwe hese Gringo, but iye aitokuvera nehunyoroti makadi amai. Saka tarasikirwa mufunge muupenyu hwedu. Tinongoti dai Mwari varamba vakatarisa mhuri yake kusvika narini. Go China. Go man, go. Go China. Jara, 2 minutes. Mkoma Go China munga tsanangurere nhoroondo yenyu nekuziya kwamaita Mkoma Gringo. Ini ndonzi Tebo. Tinoita pakuchina. Gringo was a legend. Tikutotedzerawo matsimba avo, vanhu vatakakurawo tichiona. He was an inspiration to us. It's a great loss not only to the family yekwabora but to the arts industry at large. Kutonga kwaMwari kufuinzira zvinorwadza, asi tinongoti akarwawo kwake kurwa kwakanaka. Zvatosarira isusu, but we are all here in our thousands to mourn him. Zvega izvozvo zvinoratidza the caliber of the person that he was. He's a legend in the arts industry. He's a legend in the film industry. Saka tirikurwadziwa, but at the same time we are celebrating his life because of the great works that he has done. Vanotaura vanoti munhu anoteerwa nemabasa, and I'm sure we are all here because of mabasa aGringo. Yeah. Thank you very much. Thank you. So these are some of the people testifying about the great works and the good life of Mkoma Lazarus Bora, another actor who also emphasized that the man contributed immensely to the arts industry. And remember, Tirikwaru Kweza giving you updates of the burial as it unfolds. This is Zim Morning Post. We are
Pardon. Tokumboroga kutaura nemi mhuri yeZimbabwe ida kutaura nemi pamusoro paGringo. Chii chamaiziva pamusoro paMukoma Gringo? Ndaingovazivira nyaya dzemadhurama vari munhu aiekta zvakanaka chaizvo zvinofadza zvaivaraidza. Munoti kudii nekushayika kwaita Gringo nemashoko amungada kusiyira kumhuri yekwaBora? Let me say it's a great loss. Even wanda kana paine munhu anokwanisa kuzofila gepi iroro, asi tinongoti kumhuri yekwaBora varambe vachingoshamwaridzana nevaishandawo nababa, zvine zvazvinobatsira muupenyu. Aida basi. Right, Baba, mimi makashanda na Mukoma Gringo kwengo ya kareba. Amba rumu na gaita sasa. Sorry. Ndakasiya. Ndakasiya. Ano zeni kali bana amba. Sorry. Madam, Okay, saka munoti kudii neupenyu hwakararama naMukoma Lazarus? Ya, zvinorwadza, especially kuti musvike pakuparadzana kwenguva yatari ino. Ndakasevenza naMukoma Lazarus Bora from the early 1990s. Taita radio TV, radio drama pa radio na Mukoma Aaron Chindura Moyo. Then tikabva pa radio tibva tazoenda pa TV. TV takatanga yainzi Chiwerure kana kuti kuMafuromanyoro. Rakazoita popular nekuti Mafuromanyoro but yainzi Chiwerure. Remember tichiitira pa Lisbon Hotel pa Seriam na Lazarus Bora. Haina yakazokatwa production zvayo kuscreenwa uye paine mama issues akanga asimuka, but regai nditi waiona kuti mune talenda riri munhu. I need to give him my compliments kuma producer nema directors by that moment vaigona kuidentifya ma characters muvanhu ndokupositiona vanhu panzvimbo dzavo chaiyo chaiyo. We worked with Aaron Chindura Moyo, I worked with Dorothy Chizao, I worked with the late Arnold Shoko. Currently we've been working on Mukoma Shupai, tichienda takadaro. So kuna Lazarus regai nditi patakaenda paGringo takaita tose Gringo ndiani yekutanga. Popularly I was known as Monya for Hire kana kuti Giant. I think you remember kuti the sender story yanga iripo inyaya kuti John Banda akanga kwereteswa mari yake kuna Gringo akuramba kudzorera. So zvakazosvika pakuti John Banda akauya kuzohaya mamonya acho tisi ndini na Owen Nhamo tisitakahayiwa kuti titere dhora rake. Zviro kwazvo zvairwadza, zviro kwazvo zvazvisina kumira zvakanaka. Kusvika kwakuparadzana kudai haisi chinhu chakanaka.
asi regai nditi pamwe pacho munozoti munhu ngaazorore zvake, nekuti Lazarus akatora nguva yakati rebei achidzimbikana achirwadziwa. Saka pamwe pacho unozoona kuti hungu tinonga tichida, but kana kuri kufa murayiro waMwari, mufa murayiro waMwari, uye nguva ndiyo inotiuraya. Saka ndongoti in short, Lazarus bora, famba zvakanaka. Pako wakaita, you fought a good fight, you fought a good fight. Then chichambe chasarira kwatiri kuti tinogona here kupula industry kupfuura kuenda nayo mberi. Dai zvaigona, like even kuministry side yaigona kuti also department rearts rimire riri rega, sports yomira iri yega, culture nekuti kuzvisanganisa zvinorema. Izvozvi dzimwe nyika tinoona tinana Hollywood, tinana Nollywood, dai tiine Zimbabwe yedu, but hazvimiri zvakanaka. Vamwe unozoona patinosvika pakuti kubva panyika pano usina chauinacho. Inyaya kuti management as far as arts is concerned tichakatisarire kumashure, but tinoonamata kuti one day Mwari achatinzwa tikaita zviri nani. Tasara nebasa tasirwa chitsambe, but Lazarus fambe zvakanaka. Mwari akuitire Mwari. Thank you very much. Excellent. Thank you. So we are still talking to people vaishanda naMukoma Gringo, and sister varipamberi munovaziya, she was also in front of the camera ndambonzwawo mashoko maviri matatu from him. Now hanzvadzi, Mukoma Gringo vatisiya mashoko kumhuri yeZimbabwe nevakatarisa chirongwa ndeyekuti kudiniko? Ndine urombo nyika yeZimbabwe, especially kwatiri vearts tarasikirwa zvikuru, because Gringo akatisvitsa patiri panapa, and anga ari munhu aishandika naye, and munhu aitimotivheta zvikuru, especially inini. I think it was a big challenge to me, because pandakatanga kupinda muarts industry I had a big role yekuacta naGringo, director ndimusikana waGringo, and I was the main actor, ndichiacta along munhu akagara ari muindustry, but he was very patient with me, akandidzidzisa kushanda, and he took me up kundinonga kubva pandanga ndiri pasi, akandidzidzisa kusumuka kuenda padenga pandanga ndari. Saka iyi semhuri yeZimbabwe tarasikirwa zvikuru, but ndinongoti tichachema netariro, and I hope we have all learned kuti tinofanirwa kubatana sema-artists, toti kana mumwe apinda mutrouble toumira semhuri imwe chete, and tanga tinokumbirawo kuti kuhurumende vatibatsirewo kusumuka sema-artists, tisati kana tasvika panguva yakaoma kudai ndo patinozokwanisa kuwana help kana kurecognizwa kuti kune ma-artists ariko, but panguva yese yatinenge tiri they should recognize us, because I think munhu akaita saGringo munhu akafadza mhuri yeZimbabwe. I remember inini pandakaacta naye Gringo mari iripi, waiti wakafamba even mstreet nguva iyoyo yaitwa drama, hauna kana benzi rawaiona muroad, everyone anenge ari mumba kuda kuona drama iroro. Saka nguva yake yekuzonzi akuda help pamedical, wozotozoita kunzwa pasocial media kuti zviripo. I think kwandiri tinene sema-actors, sema-artists tanga tichikumbira kuti vangoramba vachiita follow up kusvika panguva yakadaiwo sevanhu vakamirawo nenyika yedu yeZimbabwe. Ini maacta muri musikana wake, asi zita renyu chairo ndiani? Zita rangu chairo ndinonzi Linda Uswa Wengai. Linda Uswa Wengai. Tokutendai chaizvo. Oscar. Asi